Ah, tetezi. Como tu vês o chico? Azvinambo kufita ezvekutsamwa izvi tete. Kunyange mukaita sei kana mukati ndo zvatopo. Ini ndini muroro wenyini akabva kuna Mwari. Nemadiro ande ndichikuita izvo imwe mzvingo zvinetsawo zvenyinyi. I love you auntie. Apa ndo pamuri apa. Yeah. Ah, muchachaira zvi. Mama. Nemurora wenyu pasasa. Asi murora wangu. Andimude, ndakasoramba kare, andimude, andimuzivi. Mama nga. Ndezvake ngoni nemukadzi wake yeye. Andimude. Ndakataurawo kuti handine ine zvichemberiyo. Zisoranda mupa kupi? Zisoranda mupa mama. Ah, kuratidza handisi kutomboda nezvake. Handisi kutomboda namakoti. Titezi. Wasangana naye angarege? Angarege. Hanzi ari kuendawo? Ndingaziva. Titezi. Vaisiva ndikati handina rambopindura kana one word. Ini zivi zvangu. Siyana naye chero ukamuona paunenge wamuona ramba uchimurafura chete. Ini chero pandenda muona ndichimurafura handinei naye. Ndakasoramba kare. Nemanikidzwe. Iye achazvizira iye wega ngoni. Munhu andofanira kuti gogo vangu inini, mai vangu ndomuti makoti. Vana vamai vai 12 vana, hanzi vamwe 12 vamwe 10 kudii ameno. Saka ndionza auya agari panapa. Kwetezi. Zita rangu rakutova pamuromo pavo. Nyasi mama. Hamumbozvikonsidewo here kwakaita murora wenyu. Aiwa. Inini zini ndakataura. Anditika ndiri kutoramba zvachose asi muroro wangu zvakatokwana zvakadaro handirambe ndichimanikidzwa aka handiti ndoramba ndichimanikidzwa here zvinhu zvandisingadi handimanikidzwa here. Ko iwe ndandichimbofunga uri kufungeni zvana mama? Kona kubva mama pawakabva kunoku nezuro vachipopota handina kuzonge ndataura navo futi nekuti ndikuzoti hasha dzavo dziri apa chaidzo. Isu takanyanya kumhanya taifanira kutienda kundisu. Ndo chivanhu chedu chaicho taifanira kuenda ikoko ndinewo toenda ndonoonekera ka. Unozoti pandikasvika ndichivaudza ivo ndowangoti saka ndanga ndauyauzona pamurugara chichichichi ndati pamwe zvino ndakatosvika ndichoti mama toda kuuya kunoko ivo vabva kuti rege nditange ndauya ndione paurugara mwana angu ndikati haisi problem vauskusvika after vachikonzeresa nyonga saka alright fine ngadaiso iwo wagadzirira chaizvo nokana wagadzirira handina kudhiresa zvakanaka here izvozvo. You look beautiful. Anoti You're an angel. Makoti iwe Makoti wawaina matira Makoti chaiyo mashuwa masvikiro makoti ndikasvika ndodai ndikati gogogoi mama yebo chichaizvo zvandipita kana pane pasi kundipitawo ndudzi ndikati gogogoi mami ndoti mami ndauya murora wenyu mami ndini vobva vanditi pinda Makoti ndotiti gogogoi mami ndobva vati mbunde ndogavasa Makoti of the year. Ndandipfeke boots. All right. Right. izvezvi takuita chinhu chakanaka
Saka tichitakuendera manje. Ndotanga tikaita pekutanga. Izizwa tikaita pekutanga. Takairasa pepe. Unoti Takairasa. December tinosvika. Aiwa, vanotonotiga muchiri. Nekuti fine girl just like you. Womuramba. Ndionora inamatirwa kumba uku chamwari. Handisi vakambotsa vanombonditsanyira here ivo. Vaitotsanyira. Ndakazongokuitawo yoenda and haaseka. Anga ni chitendero mukati wazvona. Varoro vakanaka vanobva kuna Mwari. Chokwadi. Ivo vakabva kuna Mwari. Kadenzere. Asa havasi kumunda here. Havasi kumunda. Havasi kumunda hanasi kunze kudonayo. Haino munda. Let's go. Hey. Aiwa. Asi takanganisa chinhu 1. Taitanga tauya tisakana chatinacho. Aiwa. Tozozviona. Mama wangu afarire mapresents zvaunoziva yange. Vachafarira zvavo. Ndobvunza handikwei. Zvipiko zviya. Ubatirwa kwacho. Ko bebi ndibatika roko. Unoita wangu kunonyara nini? Unaweza kushwara ice cream ndio usitonore. Yes, Ngani naenda kusokorera kubiko. ndirivo. Makadenyi mama. Keep your hands to yourself, young lady. This is mine. Sorry mama, namboziya kuti ndimi mama vake. And now you know. Yeah, go. Ndona temtem. Hey, go. Bye. Aiwa, uona munhu andam. Wakamboita sei? Ndakambotamba naye. Mukatadza akakutamba kwacho kwakapera. Saka handipa pauno ndiangomanyira. Uvaudze kuti handichajambirwa. Uri dasi? Aiwa, ndizida. Kototsamwe. Baby. Ona ngatingoverane. Ona. Zvanhasandra utsamwa. Anotsamwa. Because unoona mama wakatsamwa manje pakashata. Andizedu makoti. Look my bed up, baby. Oh, Look my baby, papa. nice. I know, right. Washinga. Ana wasikurowa here kuti kuna amwene chichi. Kana amwene ndiri kupinda imwe. Unoona achaita mazvesosi. Murora ta. Ndaida kuti kunda ndapedza ice cream ishi. Because ndinojambira sei ndikuwagara pamakumbo pawo ndisina ku. I know it's okay. Ndamai vangu. It's okay. Yeah. It's okay, murora wedu. Akabva kuna Mwari. Vaura murora wedu akabva kuna Mwari. Ausikupedzesa iwe. Zvanazere. Ndozvachaita visi nemadzitete ako imomomoka. Vachangotaura the same thing. Murora wedu akabva kuna Mwari. Watainamatira nekutsanyira. Asi taita chinhu 1 chakaipa. Taita tanga tanamata asati apaumba. Chokwadi. Aya, uona kuti Mwari watotinzwa kare, watoona zvatinenge tichitofunga. Saka zvakanaka zvakadaro. Zvinhu zvine sapoti yaMwari hazvimbotadzi. Aiwa, hazvitadzi. Iripo, handi. Munogona pakwira enda nokoko kwakadedemero. Ndokuti vanoramba achiti kunazva. Hozva. Imwe mungade munowanikwa hozva kana ipepi. Haisi hozva. Varipo mama. Varipo. Gogogoi. Mami. Gogogoi, mami. Mami.
Makadizani mama. Mami, makadini. Manje mukasadaira isitauya pamba penyu manje muchirega kuti daira munenge muchiti Ko tetezi vari ku tetezi. Tetezi. Vaende tetezi. Mama. What's your problem, Mami? Ndauya murora wenyu. I'm here. Honey. Honey. Tetezi. Oh, Tetezi. Yes, Tete. Makadini, Mama. Auntie, makadini. Musha munonotsa mwe vavedu wei. Tichasogara panapa tichatsotikuona zvakanaka. Tete vatseya muwese. Izvo. Naivedu tinosvika kupika kuti tigarisana zvakadai. Ko zvandiri kuya mumusha muno kuzogara ndinogara sei? Ngoni. Ngoni. Matera kumba kwanga anditi. Ndakamba kuti kudi. Matera futi kuno. Ndiri kukubvunza Ngoni pindura ndati matera futi here. Uya mama kuti ndikurakidze murora mama. Sazoti ndakaita zvinhu zvemusoro wangu zvandaifunga kuti ndakaroora musingazvizivi. Saka ndawana kuti ndakaendene newe kuna mama bebe vanonorakidza mama kuti zvisazoita kunge ndakatsika sepachonu chedu. Ini ndogona kukuuraya mese Ngoni. Unoziya? Ndozviziva mama. Haingambonzi medha kana ndakakuuraya mese. Wanzwa Ngoni? Urunzwa zvandikutaura? Ndikuzinzwa mama. Inonzi self defense yandikutaura iwe. Mama izwa mama mama. Iwe mukadzi wako ngaabve pano. Urikuzvinzwa? Ndakakutaurira kudhara iwe kuti handisi kuzvida zvauri kuita izvi. Mama mukauraya munhu wangu mama mukandiurayira munhu wangu mandinoitese mama aiwa mama. One ndiye munhu wandinoda inini. Saka kundibatirei? Mukamuraya Kundibatirei? Usandibate. Chimburume here. Ameno iye wabishirika. Unonzira munhu akadai panapa iwewe. Mama ndiye wandinoda. Unonzira munhu akadai pana. Ndiye wandoda mama ndakuzewa. Ndokumbirawo. Ngoni usandiite chishamiso muno munyika wazvinzwa. Ukoyo ndoko. Ukoyo. Ndauya mama. Saka apa uchicha unovharidzira. Mamuona chete. Ibva uko. Ayo mama musaaiwa mama kani onai mama. Tiza. Mama onai mama. Iwe wakandikatsa atoenda kamunhu iyo nditomuda. Mama ayo kani mama kani. Mama musadaro kani mama. Mama kani mama ndokumbira. Sandibate. Mama. Sandibate. Aiwa. Iwe. Muri wangu mama musadaro mama. Musadaro. Ngonika. Kwenda Ndikumuda mukadzi. Atomhanya atoti andakudze mama kuti achimutema zvinobvira ropa. Kutema zvinobva ropa kudiko kana uyo kauya mhanya utopfura mujaju. Amhanya chezvo handichatomona utaenda kopi. Mama ndikukumbirawo kani. Ngoni. Mama. Zvaunonditira. Mama. Urati zviri zvada moyo wako. Amene zvakona mukadzi wako. Kana mudhara chawo wasi kumuda mukadzi wako pana. Sei usinganzwi? Mama ndokumbira kuregerero kani mama. Dema ngobvumira uka. Pamwe taitochatawo zvakanaka totogarisana zvakanaka. Manje mukatsamwa manje ndo ndinogara sei ndichiziva kuti mama wakatsamwa kumba wasi kufara. Mama.
chingondibvumirayo kuti nditoriwo munhu wandinoda inini nditoriwo munhu wandinoda mama. Unoda kuroora munhu waunoda? Asi wewe nemakuriro akaita mukadzi iyoyo uri kuona sei ngoni? Mama hana basa kandi mama hana basa. Age is Asi just ngoni a ndinokuroora number. zvinhu. Age is just a number mama. Uri kunzwa here zvandikutaura? Uziziva ndozikuzvinzwa mama. Mungandiroera zvenyu. Ndakakubvira kudhara nechembere yako yokuti handisi kuda kuiona. Memchindoera rudo mama. Kana undiuraya. Unondinyadzisa nema next door. Unondinyadzisa. Unhu hwako nechembere yako iyo unondinyadzisa. Anondiitira basa rei iye. Anondiitira basa rei. Anoita basa rei mama. Ngone mamanyira aita apa mama. Mamanyira aita apa. Akusikumanya kwokutya kurohwa here. Kumanya kwokutya kurohwa basa chara hashando. Ndozvinoita kuti mabhonzo akachira simba kamanya. Hana zvanogona kundiitira muupenyu hwangu. Hapana. Muroora ane hunhu asingakwanise kurwisana naamweni wake. Chambata anondiziva. Aiwa kana. Ya, unozviziva. Aiwa mama musadaro. Pandinongomubata chete. Moita sei? Ngoni. Mama mungatouraya zvenyu inini mungatorowa inini panourwa mudzimai. Ndorowa iyi handiyayo kumba kwangu ndima nditaira kainda ndimbori kumba kwenyeri. Chiramba tichiuya panapa kusvika mabvuma cheto ndozviripo. Apa uso wakundabvisa here? Handisi kukuabhisa mama. Imimi ndimuko. Wasikana uchindimanikiza kuita chinhu chandisiri kudaka. Ipapo ka. Imimi mukundidabhisa kwakundambidzawo nechinhu. Saka iwoda waita zvinhu zvako wega usinozondimanikiza kuya kuno. Nekuti muri mai vangu ka. Apana patinoorora musingazivi kuti ndaroora. Ndewako endai kumusoro ikoko munogara ikoko. Ini pano handidi. Mama ndikutokuudza ini ndikutokuudza ngoni. Izvozvi kana zini yasoka ari kuvava. Wanzwa? Aiwa zini kana aidawo munhu wake pane anomurambidza. Zini haatsvage zvichembere kudai so. Zini haatsvage chembere. Zini anotaura komana chaiwo. Mukamba muchiti chembere manje ndichazoona uchembera wake haasi chembere. Ichembere? Aiwa kabhebi kaswi 16 chaiwo. Aiwa. Ndandichimuda hamenotamirira kupi. Asi ndakamutsvaga ndakamuona ka. Ndafara kuti mazuva makoti wenyu chete ndozvandafarira. Mazuva makoti wenyu mamuona. Handina makoti chembere. Ende mamuziva handina makoti chembere. Mukazoona murodhi muchikwazisa nawo yesi makoti. Yesi amwene muri right here upenyu hufamba huendeka zvakanaka. Ini ndakuenda mama gona maita basa. Maita basa tazivana zvaizvo. Ndokuona if tichadzoka futi manje kwani zvikuru. Adhara pana apadzokeka zvekudaro. Apa wike zvekudaro enda unotsvaga mai wako iko. Siyana neni. Siyana neni. Baby yandakambokuudza. Aiwa kana aiwa. Unoona chakakosha ndechekuti mazivana masvika pamba pavo handiti vakuzivai mazivana saka hapana nanida. Asi taura. Ndozvatikutaura izvozvo. Mazivana. Ndezvavo izvo. Nderavo iro kana mazivana chete bo. Kana kuti iwo uri kupi kana vasiri kukona. Vari kuziva kana vachitida vanonitsvaga ikoko. Saka ndizvo. Avasa wakuya. Saka tinogara edu tichifara. Ndamhanya. Ndatoona kuti mama wacho wanga kutoda zveviolence chaicho. Ndikati momza musi kuona chipepi icho. Zini yauya achakuitirai mashura. Ndozvo zvinoita muupenyu. Achakuigirai sekuru. Ndipo muchaona kuti ivo vacho vanoiramba here mari yasekuru iyo. Tona zvedu. Wandambidza rudo rwangu nevamani. Titosvika kure izvi. Totosvika kure. Vanhu vese vanotanga ndizvavo vana basa. Zini ngona chichi arimbotiitira iyo zini. Mungabvunzwa inini? Mungabvunzwa inini mama? Potai muchigara pasi muchitaurirana. Ndigara pasi nangoni. Ende munofanira kuziva zvandinoda inini. Hamuzoti ngonaka pamusoro. Mama mwana wenyu ndamutadza. Kana musi wamutadza mwana wenyu ndozomutadza ndozomugona. Zvazvinoita mwanangu, mumwe anogona kutadza kuudzwa namai yake. Asi nehanzvadzi yake chaiye anotaurirwa akanzwa. Kana zama kugara nehanzvadzi yako pasi. Munoziva kuti atiwirirani. Munoziva wana atiwirirani. Kana mimi mai vacho muchimutadza indozomugona. Mai we. Inini hangu ndichafa neBP. Inini ndichafa neBP. Ngoni amene kundodiko. Imimi ndinofanira kugara naye pasi muchara naye. Sese mona akunzira ichembere. Hanzi muroora wenyu. Gogo makoti gogo. Zviri kweli. Ende kana neshamwari dzangu kuvaudza kuti naimi ende vakatota kunzwa. Munoma introduce sei kuna chembere. Vakanzwa kuti kukwaya muroora uku. Saka kana ndakuvaudza vanoti ndiye munhu wacho ndiri kuti pano pachanyadzisa pana.
hapagarike pano kunyadzisa chaiko kana shamwari dzangu kana dzaiuya vanogona kutonzi ndamai venyu mukadzi wangoni andigona kuti ndimai venyu kozi chembere mama asi haakashinga ngoni kana zviri zvemachokwadi kuti mukadzi iye ari kumuda zvishuwa akatoshinga munoona nhare dzaita akatoshinga ndoda kuzvipedza ndombonzani ndozvipedza haapagare pano hapagarike zvekudaro haapagari zvandikutaura zvaapagari ndikutaura kuita manenje akadaro munyika kurusu nezichembere rakadaro ndinoridii rinogona kuita basa ri ndezvake kutsiga mugoma agoni iye kana aida mukadzi wake chembere iyoyo ngaagare naye ikoko kunonga wasasvike handidi kuda zvakaoma ngoni achakwadza mai vangu nebp atoti chiko akuedza kuita sei ngoni chembere pazvinhu zvese akushawa kana zviwasikana murodhu njodzi yangu ndaitadza I'm okay. How are you? I'm good. Sure. How's it, miss? Nditipira kuti momzi yako inojambuka zvekudaro. Machembero unongo maziva vanhu kuti vangu vasingadi nonsense pamberi pavo. Man, apa unozoita was so excited kukuona musiyo. Momzi wako wakatonondijambira. Sorry, kani Rutendo, sorry. Asi momzi wako anorova kana mabhutsi nezvibhakera manje. Ukatoona nje, ukatoona ndina momzi. Shaika passport. But vanokuda mama wako siye. Mwacha kuchekera udaro. Mothers and their sons, you know, the bond is too strong. The love. Very strong. Aiwa vanokuda mai vako. Musi wakatanga washandimedza. Vaitokumedza. Saka havasi kuexpecta kuti ucharoora uye kana kuti chichi. Asadobhira ine girlfriend pamberi pavo. Ukaona zvinoitika zvinhu zvacho. Ana mama unoziva chichi vangu vachiti mwana wangu uchiri mucheche saka ndoda kuchengera. Nainkoni. How are you? I'm good. Ndanga ndakusuka. Sure. Anyway, ndasina kusona kujoka. Asi kuti ndaswa kuona mbodzi. Ndokutondiswa kwacho. Ukaenda upi? Okay. Ndanga padeni. Kwenda wadeni. Kuna anu kodeni. Deni. Kuna mama na didi. Mama na didi. Sure. Saka bo kana mama na dedi bo. Ndikuperekeza. Ngoni pese phando ngoda ngondiperekeza. Andifuni kuti ndosvamba kwenyesa. Ndifeni ukasvika na kusasvika but pese phando na izisi mask tefona ngondiperekeza. Because little time newe. Niko nawe ngoni. Are you still on that issue? Yes, I'm still on that issue. Ngoni. Sasa ndoramba ndikutomereka ndisingatokulavesha. Nyaya lavere. Uona moyo wangu ndambokuza une waburuburi ndiwechi simende yacho ndoplaster moyo wangu bva utoita ho waibara. Saka boy. Munhu mwoka. Ngoni ndisasino. Momzi wangu waona kuti momzi wangu watori. Ini ndakutotya kumba kwenyu. Mai wako. wako. Vanenge vachida manje momzi wangu. Vanenge vachida mukaunga murora yekuti kakati hiwe. Iwo bongoti ayo mama. Ndichiti iwe kuna mai wako. Ayo, iwo akakuti hiwe ubota mama. Ndaiti. Kuma place ndasuka. Ko washeni ndawasha. Ko mumba ndatsvaira. Roboto dzikama. Manje nina mtu emotional mama ko vanochikisa naye. Tosogona kuva yendla ine. You know what? I'll give you time to think about it. Listen. But I can't believe it's not my mom.